Madoka chere mabuja tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochimakumi mairi nosere mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi kwaburika masoko aburika kubva kuno chidiki obatoro ZANU-PF wachireketayo mapwapwa okuti waChamisa wachadiwa ba kuti wagopinde kunyahwa yamambo mabhikwa. Zviri kutorwadza ipapa kuti zviri kumboitika kana kuti zviri kumboreketa sei. Mapurisa ari bechareketa nekuti tinotoziva kuti ndozvavanoita. Zvinorwadza izvozvi kutoti nozuro uno wamwe obatoro CCC wagoita muyembe wachienda hawo kotamba bhora nevanhu ZANU-PF. Apa ZANU-PF wachifungidzira kuti ichachinja. Haidi, vanhu vanoda kufundisiwa, haidi kuti zvireke kugoramba zvichiitika izvi. WaChamisa nyasi wangu vari kunzvimbo yoBinga uko wangu vari kuita mureketo wavo rari ikweyo wachitenda vanhu vakavavhotera bato ravo rimwe. Haidi, vanhu vangu vakaita kuzara kuita mavhu nomanyara chaiwo, zvatoita kunakidza chaiko kutoti ipapa zvikaramba zvakadandi zvinoita kuenda mberi zvakanaka. Ticharamba hedu takarenga iko zvinenge zviri kuitika, asiwo wareketa mureketo wavo wachivimbisa vanhu kuti hurumende yavo inenge iri hurumende inouyani, hurumende inoseza hwokuita basa chairo rinofanira kuitika kuti munhu wese awane ugaro hwakanaka. Ticharamba takazviringa izvi kuti zvinenge zvichienda kupi tichiburika kuti zvakabudia sei. Nyasi zuva rochipiri vanhu vari kuita kuseka nokuita kusaya pokuita kuringa nozvakaitika nozuro uno pakaparurwa zvinhu zvokuisa kuusu zvaana mai zvofenti. Haidi, wakuru wehurumende wakabva waita kundopindira nokuita chigandanga chavo ipapo, zvibva zvanyadzisa chaiko. Ipapa kana nori kureketa vanhu vakatoita kurisaya kuti zvakambotekaira sei. Kwai noZimbabwe Anti-Corruption Commission iri kuita kuferefeta kureketa kuno kurukota July Moyo pabodzipo nevamwe wache kuti wakambotekaidza sei nhau yokutengiwa kwemapombi anopomba mvura kubva kuMorton Jeffrey. Ticharamba takaringa kuti zvichapera sei. Ipapa kwai zvinhu zvindo zvomari yemamiriyoni anoita mapfumbamwe omari yokuAmerica. Tichakunyepai zvinenge zviri kuburikazvo kuti zvinenge zvakambomira sei. Dei Chingwaya ipapa aita kuringana nomari hachembi yedu nokutoti ipapa kwai dhiri raakaita rino kanzuro yeguta reHarare ropomona rokutaiwa kwamanyarari ringandokanzurwa kureketa kuno. Haidi, vamwe vari kupushira kuti rikanzurwe kwai vanogona kundosiyiwa vachikanzura asi mariyo vanobva vato inenge ichindobhadhawa zvakadando nokutoti wasainirana kare. Zviri kutoita kurwadza. Tichashaya kuti zvichapira sei, asi tatomirira ipapa kuti tione zviri kuitikazvo. Kwai hurumende yagoitaiwo kuti masoja agobatsarane noGMB kupinda mumaruwa memaminda evanhu kuti muhozi dzavo muno chibahwe chere chavari kureka kuendesa. Ipapa wagoreketa kuti kwai munhu wese anofanira kuti aendese zvaakarimazvo kune iyo GMB kuti zviite zvakanaka. Haidi, pakaita kunyangariwa chaipo. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichipera sei ipapa nokutoti izvi zvisvinoba izvi. Kwai wakatengesa foja hondo uno wakatengesa foja shoma nozvikamu 11 kubva muzana kubva foja yegore rapera wakagoboya mari inoita mamiriyoni omari yokuAmerica 305 chaiwo. Aiwa, tiri kurovera manja wakaita kurima kusvinu. Zvawakambenge wachiramba wazozvibvuma manji wamuturi nxube zvokutoti wari kuseenzesa zvichehwazvo zvinokosha zvonyika kuti waone mari dzokwereta. Haidi, pakaita kunyangariwa. Ipapa waribe kuburitsa kuti wakagokweretesa zvakasvika pamari zvichehwazvo, asi ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiendepi tichigokunyepai. Tiringedzo mitambo. Kwai ipapa mitambo yatambiwa nyasi, ZPC Kariba noBhoso dzaita 0-0, Rhinos ikaja hwahwa noChibodzi
Chicken Inn pabodzi pono yadha dzagwedza chibodzi Harare City noBulawayo City paribe agwedza mumwe. FC Platinum ikaita kukwapaidza chaiko Triangle nozvina kwanya apa ongezi Platinum noManika Diamonds paribe kana chibodzi chawagwedzana. Zuva ramangwana kuchatamba Tenax neCranbourne kusakubva kwogotamba Daimbare neHerentals kuNational Sports kotamba pokare Bulawayo Chiefs neCapes United iko kuBulawayo. Haidi pakaita kunyangariwa rikaitiringe dziri kuitika pasi rese. Nyika yoGhana yagoti iyo gore rapfuura wakagokohwa matani anosvika miriyoni nozvuru 400 zvobhinzi dzawo dzokoko tinowarwira manja kwaiwanga wari bombopfuura ipapa makore ayese. Izvi zvakanaka izvi dai zvaramba zvienderera mberi. KuAlgeria kwai hurumende ikweyo iri kuita basa rokutsvaka vanhu vanoreketa zvainoita mutsepwede pazviri wachiwatsvaka kuchero wari kunze kwenyika chaiwo. Ipapa yatonzi iyo ino vanhu vazhinji vayatsakatisa pabodzi pono kuitisa kuti vanhu wao wasaike kugarika kusvinu pakaita kunyangariwa. Kambani yomaarabhu yoEmirati kwai yagotenga zvikamu 10 kubva muzana zvozvikamuzvo kambani yoVodafone yokuBritain inova ndiyo muridzi anoma zvikamu zvakawanditsa kuVodacom iri muAfrica no. Haidi mari yomaarabhu inoita kupfarima chaiko payaindosvika pese inosiya vanhu vari kugutsurira musoro kuti yasvika idi. Chirwere chiri kutonga mazuva ano kuEurope nokuAmerica kwai chiri kuramba chindotekeshera asi chiri kukuuraya vanhu somurairo wakaita dziwamupengo kana zvimwe zvacho zvakanyanya kusimba. Aiwa tinozvitenda izvi. Nyasi ndo muzuva rekupfikiwa mutambo wenhabvu kunyika dzokuEurope dzo panenge pachitambiwa European Champions League. Tinoramba tsigirana nacho chikwata cho Real Madrid tichiti hala Madrid. Isu naMhanduwe WeNhau tinenge takatoringira kuti ipapa pachaita kuradzikiwa chikomba chakaita soLiverpool. Aiwa pamberi noMadrid mabi angu asi tinoboyana muso muvhuro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.